Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Ndinovimba makawanda kukomborerwa zvikuru masvondo adarika neshoko raMwari riri kuwedzerwa mukati memwoyo yenyu. Yasvika nguva zvino yekuti tinge tinonyengetera. Tinoda kuti tinyengetere, toda kunyengeterera chechi yedu, toda kunyengeterera vana vaMwari vari muimba yaMwari. Toda pane vhesi yandichaverenga iri kubva kuna vaEfeso 1 ndima inobva 15 kusvika pa17 inoti, saka neniwo ndakati ndanzwa kutenda muna She Jesu kuri pakati penyu norudo kuvatsvene vose, handiregi kuonga pamusoro penyu, ndichiri kurangarirai paminyengetero yangu, kuti Mwari Vashe wedu Jesu Kristu, Baba wokubwinya kukuru, akupei mweya wokuchenjera nokuzarurirwa pakumuziva. Toda kuti tinyengetere pamusoro pehama dzedu dziri muna Kristu, kuti vamwe vanoziva Mwari nekuzarukirwa. Toda kuti tinamate, tinyengetere panguva ino. Ngatinamatei. Mwari Baba, nomuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Ishe Jesu, tinokutendai Mwari, tinokutendai nerudo rwenyu ruri kuonekwa pakati pevana venyu, tinokutendai nekuzarukirwa kweshoko renyu mukati muupenyu hwavo, kunzwisisa shoko raMwari kuri kuwedzerwa, kuri kuwandudzwa mukati memwoyo wavo. Vari kukura mushoko raMwari, vari kukuzivai nekuzarukirwa, vava kuziva kuti munombova ani kwavari, ivo varombova ani kwamuri. Tinokutendai Jehovha, tinokutendai samasimba nerudo ruri kuwedzerwa mukati muupenyu hwavo, nenyasha dzaMwari dziri kuwedzerwa mukati muupenyu hwavo. Tinokutendai Jehovha, nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino toda kuti tinyengetere nedzimwe ndimi tichitenda Mwari nekuda kwehama dzedu idzi, kukura kwadziri kuita mushoko raMwari. Ngatinyengeterei. Ligebo sonta libra hida tere koze gila prota kila mora karamanda jika mozonda. Lebro sonta kibo grahastes. Kede jeki mozonda koze liga. Lekete geboria tere koze ligaria. Triga tere koze kimoria tegebo hastes. Oh shaka bazonda kita de koze ligra. Mora ba sheke mazonda koze ligara. Gelei zota kira pora manda tere koze ligara. Mwari Baba, tinokutenda. Tinokutenda inokuzarukirwa kwana venyu. Oh, sheki bazonda, koze ligaria, telemoria te ligara te koze ligra. Tinokutenda Mwari, nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Tatenda. Iko zvino muchaverengerwa Rhapsody, mabva mukuverengerwa Rhapsody muchaimbirwa mozonzwa shoko redu kubva kuna mufundisi. Muwane svondo rakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti, gara wakazadzwa namweya mutsvene nguva dzose. Mabasa 2 ndima 4 inoti, vose vakazadzwa nomweya mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nomweya kureva. Tinofanira kugara takazadzwa namweya mutsvene. Tinofanira kugara takadhakwa namweya mutsvene. Izvi zvinhu zvakakosha zvikuru. Kereke yekutanga yakanga ichinzwisisa izvi. Ndiwo aiva magariro avo. Vaigara vachifunga nezvamweya mutsvene. Vairarama sevanhu vaiziva kuti vakatakura Mwari. Vakatanga kusangana namweya mutsvene muna mabasa 2 ndima 4. Muna mabasa 4 ndima 31 Bhaibheri rinoti, zvino vakati vanyengetera, nzvimbo yavakanga vakaungana pairi ikazununguswa, vakazadzwa vose nomweya mutsvene. Chimbofunga vanhu vose muchechi vakazadzwa nomweya mutsvene.
asi izvi ndizvo zvinofanira kugara zvichiitika. Mwari vanoshuva kuti zviitike kune mumwe nemumwe wedu. Bhaibheri rinotaura pamusoro paStefano. Tinoverenga nhoroondo yake muna Mabasa 6:5. Rinoti, Stefano akanga azere rutendo, akanga azerewo mweya mutsvene. Mabasa 11:24 inotaurawo pamusoro paBhanabhasi. Bhanabhasi akanga azerewo nemweya mutsvene, akanga azere nerutendo. Munhu anofanira kunge akazadzwa namweya mutsvene, zvisizvo haagoni kuita mabasa aMwari. Asi kune vamwe vanoita mabasa aya vasina kuzadzwa namweya mutsvene. Vanhu ava ndivo vanozopedzisira vava kushandisa simba ravo. Ndiro ravanenge vava kushandisa kuita mabasa aya. Saka vanopedzisira vaora mwoyo, vanopedzisira vasiya mabasa aya. Asi izvi hazvisizvo zvinofanira kuitika kwavari. Vanofanira kuita zvinorayirwa neshoko raMwari, ndiko kuti mabasa avo afambe zvakanaka. Petro akanga akazadzwa namweya mutsvene. Stefano akanga akazadzwa namweya mutsvene. Bhanabhasi akanga akazadzwa namweya mutsvene. Newewo unofanira kunge wakazadzwa namweya mutsvene. Hongu, mweya mutsvene vanogara mukati mako, asi vanofanira kukuzara. Vanofanira kunge vakakuputira. Izvi ndizvo zvinorayirwa neBhaibheri. Asi Ishe havasiwo vanokuzadza namweya mutsvene. Pane zvinhu zvaunofanira kuita kuti uzadzwe namweya mutsvene. Magwaro anotitaridza zvinhu izvi. Tinozviverenga muna vaEfeso 5:18-21. Ndima ye-10 yacho inoti, musadhakwa nedoro, hamungazogoni kuzvidzora, asi garai makazadzwa namweya mutsvene. Vanofanira kunge vakakuputirai, ndivo vanofanira kunge vari kukuitisai zvamungaita. Izvi tinozviwana kuAmplified Classic Version. Gara wakazadzwa namweya mutsvene. Ndizvo zvaunofanira kunge uri pose paunenge wakamuka, ndiko kuti ugogara uchibudirira pane zvose zvaunoita. Hapana chinozokukonesa kubudirira. Kubwinya kwako kunozogara kuchiwedzera. Kuda pangava nezvinhu zvinotsvaka kukudzivirira, usanetseka. Zvinhu izvi zvinozowira pasi. Asi kana zvikasawa, zvisundire pasi iwe. Kana zvikasadonha, ingofamba uchipinda nemazviri. Ndizvo zvinoitika kumunhu akazadzwa namweya mutsvene. Haana chaasingagoni kuita, haana chingamumisa, haana chingamuvharira, haana chingamukurira. Mwari ngavapiwe mbiri yose. Pupura mumashure mangu uchiti, ini ndinogara ndakazadzwa namweya mutsvene. Ndinogara ndizere njere. Ndinonzwisisa zvinhu. Ndizere kubwinya. Ndinotonga zvinhu zvenyika ino. Hapana chingandikonesa kufambira mberi. Hapana chingandivharira. Hapana chandisingagoni kuita. Mweya waJehovha vakandizadza nesimba. Saka ndinogona kuita mabasa ekururama. Mwari ngavaropafadzwe. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti, vaEfeso 5:18-21, Mabasa 4:8 naMabasa 13:9-10.
Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona ndichiti makorokoto tagona kusangana saizvozvi. Ndoda kutenda zvikuru mufudzi Kristo Yakilome profita wedu mutungamiri wedu vanoti pamukana iwoyu wokuti tigone kusangana saizvozvi. Haleluya. Ndoda kutotaura kuti mufudzi Kristo ndo mufudzi wako. Dzidziso dzatinokupai idzidziso dzatinowana kubva kwavari. Saka munhu ari kutokuparidzirai nokutokudzidzisai shoko raMwari nokutokufudzai ndivo. Haleluya. Saka paunenge wakufudza mufudzi wako ndiani, pastor wako ndiani, mufudzi Kristu ndo mufudzi wako. Haleluya. Takatiri pachidzidzo chedu tichitaura pamusoro pezvinhu zvinofanira kuti munhu mumwe nomumwe anofanira kusangana nazvo mukati muupenyu hwake. Takatotaura zviviri nechekare, takatora nguva yakati rebei kutaura zviviri izvozvo. Takati chokutanga munhu anofanira kuzvarwa patsva, haafaniri kudarikwa nenyaya iyoyo. Tikati munhu anofanira kugamuchira mweya mutsvene, haafaniri kudarikwa nenyaya iyoyo. Zvakakosha izvozvo. Chechitatu chandoda kuti nditaure pamusoro pacho ndechokuti munhu anofanira kuva nemufudzi wake. Haleluya. Munhu anofanira kuva nemufudzi wake. Chinhu chamunofanira kunyatsodzwisisa, chinhu chakakosha ichocho. Haleluya. Kuna vanhu vakawanda vanongozvarwa patsva, vazvarwa patsva kudaro vanongogumira pakudaro ongotanga kungoti nhasi ari apo, mangwana ari apo, achingouruka nyangwe pakunamata kwake. Ndiani anokudzidzisa shoko raMwari? Unongozvitsvakira ega, raafarira ndo raanotora, raasina kufarira unongosiya akadaro. Kana akasafarira shoko rezvegumi unongorisiya shoko irororo, haanei naro, ungozvidza kuti ini mupenyu hwangu handibvisi chegumi. Akasafarira rokuzvinyima zvokudya anongoti ine handitsanyi, achingozvi ndiye unozvifudza ega. Bhaibheri haritikurudziri kudaro. Bhaibheri rinotiudza kuti munhu kana achinge azvarwa patsva muKristu anofanira kuva nomunhu anomufudza. Haleluya. Ingava mwanoipa vanhu vachiti kwai danga rehwaidzei, kureva kuti tiri hwai dzaMwari, dzongoita hwai dzisina mufudzi here? Mwari vangava Mwari vanogona basa here kana vakange vasingagoni kupa hwai dzavo mufudzi? Aiwa, Mwari havana kuita saizvozvo. Regai ndikuverengere zvavanotaura ivo pachavo. Jeremiya 3:15 kwanzi ndichakupai vafudzi vanofadza moyo wangu. Ndo kutaura kwaMwari uku. Ndichakupai vafudzi
vanofadza mwoyo wangu vachakufudzai nezivo nenjere. Ndo chivimbiso chaMwari. Wazvarwa patsva kwaye ndichakupa mufudzi anofadza mwoyo wangu. Mukristu mumwe nomumwe anofanira kunge aine mutungamiriri, baba vepamweya vanomutungamirira, vanomufudza. Haafaniri kungofamba ari ega. Ndo zvinoita kuti vanhu varasike kana kuti apedzira angoshanda nezvimwe zvinhu zvamunoshaya kuti wakazviwana kupiko mubhaibheri hazvimo, wakazviwana kupi. Unoshamisika dzimwe nguva uchiona vanhu vamwe vanhu vane dzimwe tsika dzavanadzo, vana mamwe matauriro haasi mubhaibheri, hauna paanowanikwa, wakazviwana kupi? Haleluya. Nokuti kana ukati iwo wazvarwa patsva nhasi waakuda zvekuzvidzidzisa shoko raMwari woga, kana kuti waakuzvisarudzira shoko raMwari rokutora nerokusatora woga, uchapinda musango. Satani haana kupururudza kamusoro wakazvarwa patsva. Saka Satani anga akatovandira achiti ndomubatira papi munhu. Zvinewo zvawazviraura, waiya zvayazviraura ikabuda mune dzimwe, yaakutozvipinza munjodzi. Haleluya. Regai ndikuverengere zvekare muna vaEfeso tione kuti anoti kudii ipapo. VaEfeso vechina. Haleluya. Kwanzi tichitanga pandima 11, vaEfeso vechina ndima 11. Kwai zvino wakapa vamwe, mabhaibheri mazhinji anoti akapa vamwe kuti vave vaapostora, vamwe vaprofita, vamwe vaevhangeri, vamwe vafudzi navadzidzisi, kuti vatsvene vakwanisirwe basa ravo rokushumira nerokuvaka muviri waKristu, kudzimara isu tose tisvike paumwe hwokutenda nokuziva Mwanakomana waMwari, napamunhu wakura napachero choukuru hwokuzara kwaKristu. Ndima 14 kwanzi tirege kuramba tichingova cheche, tichizungunuswa nokudzingwa nemhepo ipi neipi yokudzidzisa nokunyengera kwavanhu namano, kuti vatsause nokunyengera, asi tireve zvokwadi murudo, tigokura mari pazvose iye Kristu musoro. Haleluya. Amen. Zvari kutaura panapa anoti kwanzi wakapa, ndima 11 inoti wakapa vamwe kuti vave. Zvainonyatsotaura pavari kuti kwanzi wakapa kune vamwe kureva boka ravatendi, boka ravaKristu. Wakapa kune vamwe vaKristu, vamwe vaKristu wakavapa vaapostoli, vamwe vaKristu wakavapa vaprofita, vamwe vaKristu wakavapa vaevhangeri, vamwe vaKristu wakavapa vafudzi, vamwe vaKristu wakavapa vadzidzisi. Asi izvozvo hazvinazvo basa. Chikonzero ndochadira kuti munyatsoona kwanzi kuti vatsvene vakwanisirwe basa ravo rokushumira. Vanhu ava vakaiswa kuti vashongedze vatsvene, vavadzidzise. Ndima 19 inotaura kuti kwanzi kuti tirege kuramba tichingova vacheche. Kana usina mufudzi mukati muupenyu hwako, unoramba uchingova mucheche. Kukura pamweya hazvireve kuti wana makore mangani uchienda kuchechi kana kuti wakabata bhaibheri. Kukura pamweya kunoreva kuti wava kuziva shoko raMwari rakawanda zvakadii uye unorishandisa zvakadii. Saka unogona kuita makore 40 uchingori muchechi wakabata bhaibheri, asi uchingori mucheche. Uye izvozvo zvinoto nenjodzi, nokuti ukaita makore akawanda uchingokambaira, watova chirema. Haleluya. Hazvichina kumira zvakanaka. Saka kwanzi kuti tisangova vacheche, uye kwanzi tisati tiva vacheche vanongozununguswa nedzidziso nokudzingwa nemhepo ipi neipi yokudzidziswa. Kuda kuti kana usina mufudzi, chero chauya chinongoya chingokutora, dzidziso imwe neimwe inouya inongoya chingokunakura ichingoenda newe. Chero anouya nenhema dzake, mumwe akauya akati ngatiite vakadzi vakawanda 10, unongosvika unongotorwa nedzidziso iyoyo ukatoenda. Haleluya. Kuna umwe wakatosvika ndona dzimwe nguva munyaya dzinongonyorwa navanhu, uchitarira zvimwe zvinhu zvinoitwa navamwe vaKristu kunamata kwavo kuda muna mamwe machechi here kana pachi, unzwa zvonzi vanhu vakazohiswa zvakati, vakazohiswa tsvina, vakazoitwa zvakati. Dzidziso dzose idzi vasvika pakudzigamuchira nenzira ipiko? Mabhaibheri havanayi. Haleluya. Amen. Inyaya iyoyo kuti zvikuru munhu anenge achiitisa vanhu izvozvo, inyaya yekuti haana kufudzwa. Akabva atora dzidziso dzakawanda ndokurasika zvachose. Uye kana ukarasika waponeswa, unorasika zvachose. Saka unofanira kuva nomufudzi. Ndakutaura ndikati uri tichisangana saizvozvizvi,
itozviudza kuti mufudzi Kristu ndo ava mufudzi wangu. Chirega kuda kutsvaka kuti regai ndinoona kuti pamwe pakadi aiwa mufudzi Kristu ndo ava mufudzi wako. Zvikuru sei kana wakatozvarwa patsva tichikuparidzira sezvizvi. Chirega kuita kumwe kunhu. Chigara ipo pano mufudzi Kristu ndo ava mufudzi wako. Haleluya. Shoko ratiri kuvigira, dzidziso yatiri kuvigira idzidziso inobva kwavari. Haleluya. Tingori nhume chete dzinouya dzichikusvitsa nokutambidza mashoko anobva kwavari. Amen. Saka chitozviudza kuti ndo chechi yandava, ndo pandava ipapa. Izvi zvava kundipinza pane chechina chandachida kuti ndikutsanangurirei. Chokuti munhu mumwe nomumwe anofanira kuva nechechi, anofanira kunge ari muchechi. Haleluya. Tati zvinhu zvina zvisingafaniri kushayikwa pamunhu. Munhu anofanira kuzvarwa patsva, munhu anofanira kugamuchira mweya mutsvene, munhu anofanira kuva nomufudzi, munhu anofanira kuva nechechi, anofanira kuva muchechi. Haleluya. Haufaniri kuti, nokuti kuna vanhu vakawanda vanotaura saizvo vanofunga kuti zvemachechi izvi hazvina basa, kuda kupatsanura vatendi kuti vamwe vanzi ndo vakwanhingi ava ndo kwanhingi ava. Handizvo. Mwari zano rechechi harisi zano rakatangwa navanhu. Vamwe vanhu vanofunga kuti chikonzero kuna machechi inyaya yekuti vatendi vaKristu havasi kuwirirana. Hongu pangasava nokuwirirana kuripo kwokuti uyu unotenda izvi, uyu unotenda izvi. Zvingavapo, asi zano rokuti kuve namapato akadaro izano rakaunzwa naMwari. Harisi zano rakaunzwa navanhu. Haleluya. Kubva pakutanga Mwari vachibata neimba yaIsraeri. Rangarirai kuti vaIsraeri vari murenje, Bhaibheri rinotaura richiti yakanga itori kereke. Ndo chechi yakanga iripo, ndo kereke yaivapo, inonzi chechi yaiva murenje. Iri chechi yaiva murenje kudaro, yakanga isingoripo karimwe, dzaiva dzimba 12. Kwaiva neimba yaJudha, kwaiva neimba yaDhani, kwaiva neimba yaJosefa, kwaiva neimba yaNaftari, kwaiva dzimba dzacho dzakangowanda. Haleluya. Dzimba dzacho dzakangowanda. Anga ari mapoka namapoka akanga aripo. Haleluya. Kureva kuti yanga iri chechi yese yakadaro, asi yaiva namapoka. Kwaiva navaRevhi, mumwe nomumwe ane basa rake, mumwe nomumwe ane zvaaifanira kuita. VaRevhi vaisatopiwa minda, vaishumira mimba yaMwari, ndora yabasa ravo. Ndo zvavakanga vachitarisirwa naMwari kuita. Vamwewo vakava nerimwe basa. Judha kwanzi ndo anga achazotonga, ndo kwaizobva mambo. Saka zvinhu zvavakanga vachishandiswa naMwari kuita zvakatosiyana. Saka ndo zvatinoona izvozvo. Ngatiendere mberi nechidzidzo ichochi pasvondo rinouya. Iko zvino regai tikunamatire tichivhara munamato wedu. Vanoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndinopa mbiri nekudzo kwamuri. Ndoda kutendai nokuda kweshoko renyu riri kuuya kwatiri. Rakasimba richiuya kwatiri nesimba guru. Ndinoziva kuti shoko iri riri kushandura mumwe nomumwe ari kunamata pamwe chete neni. Muzita raJesu Kristu upenyu hwavo huri kushanduka. Muzita raJesu Kristu vanorarama upenyu hweminana, vanorarama upenyu hwavanoona simba raMwari mukati meupenyu hwavo. Vanokurira zvinhu mukati meupenyu hwavo, vanokurira zvinhu zvenyika ino, vanokurira Satani, vanokurira madhimoni ose. Muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndinokukudzai, ndinokutendai ndichinamata kuti vachava nesvondo rakanaka, vachabudirira pane zvese zvavachaita mumabasa avo ese, mumwiri dzavo, muzita raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka, ngatisanganei musvondo rinouya tichienderera mberi nekudzidza ikoko. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva.
Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Mufudzi Chris vachaitavo musangano nevafudzi vemamwe machechi. Musangano uyu uchaitwa kuJohannesburg. Uchatanga musi wa2 Chivabvu kusvika 5 Chivabvu. Taurai nesu zvekare kana muine vafudzi vangada kupinda musangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Kana muine nharo dzeEconet, munogona kutumirwa zvidzidzo izvi pa SMS kunyangwe musina WhatsApp. Ingorovai *205# mosarudza Daily Devotionals. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Batanaivo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko